madzimai vanozozvinyanya because unoona mudzimai chaiche ane mwana wake musikana anogona kutoita jealous nemwana wake waakabara. No. It's very normal. And it is actually. Yeah, it is normal. It is normal. It is. I may not condition it or what, but yeah, it is there. Iriko. Amayi nemwana wavo musikana. Saka munopenga. Jealous nemwana wakazara jealous nei. Uchakanaka kudarika iri. Life yake iri kuendeka iri chi. Maybe you see the youth that you didn't get to enjoy. Honey, I didn't tell you to get married when you're 16. Exactly, they don't get that. They don't get that. Yo. Most of the problems that we have in life, it's projection. If I didn't have something, you can have it too. Yeah. Which is very factual. No, Viper. It's very Wakamtarisa so mwana wako. Unoita proud of her and everything. Okay. But you maybe wango in your youth and diska of watongo farwa warorwa na Jonas. Watadza kuenjoy the years of your youth. Unoti mwana wako akutoshika 30 hana kurorwa, but she lives life, you know. She's enjoying her youth. She's eating her youth. Watangofunga kuti I didn't get through it. So zvimwe zvacho zvinozobudiswa mumashoko anobva kumubereki kuti there are actually a lot of stories surrounding that. Kuti chinenge chimbori chi kuti titi jealous, it doesn't make sense. Vabereki zvavanoita manje vanamai vava vakaona mwana wavo asiri kunyengwa zvinovarwadza kazhinji kacho kuti mwana wangu asane munyama haarorwi sei kana kuti achingonyengwa achingodyiwa anyengwa adyiwa arambana neuyo adana neuyo arambana neuyo adana neuyo iwewe eze mwana musikana because vanasikana kuri mazuva ano they think they know better vanotanga kufunga kuti pamwe mai yangu ane jealous neni izvo mai zviri kuvarwadza everyday kuti mwana wangu acharorwa here because kuti ivo vaite mai vakabereka mwana chaiche musvinu vanofanira kuunzirwa muzukuru kana zvavarwadza vari kuburitsa mashoko ekuti chii. Exactly. Zvichivarwadza kudaro vari kutaura chiche kuti unoti amai vangu vari consent. Ndisingatozombofunge futi kuti vane jealous. Vari kutaura kuti chii mukurwadziwa kwavo. Because we have to be realistic. Chinoita kuti mai kawangu mai is not your friend. And she has to be my friend. Mira. She must be. Urkona mai vako iwe. My friend like that. But then in a case like this, she is my mother. I'm not married. She's not your friend. She's supposed to be worried. No, she's not your friend. The problem is coming. Nyasha, what is going on? Yes, but she's not your friend. Okay, fine. Maybe that's wrong. Dambudziko runotangira pakufunga kuti mai friend yako yekuti unovaudza everything. Wapanzwisisa. Kuna madzitete wewe. Une madzitete. Wait. Kuna madzitete, kuna nambuya, kuna nachi. Kuna madzitete, kuna nambuya. Okay. Papoint ndio hauna. Okay. Papoint ndio tombota hauna. And never ever take your mother as your friend. Take your mother as your mother. She loves you more than a friend. Wapanzwisisa. Because she's a mother. That there's a friend. Murikona kusiyana kwaita mazita. Kuna father, mother, friend, auntie, what, and it. She's a mother. Whatever she's telling you, she arkukudza position ya mother. Kwete a friend kana ya tete. What if she's not saying anything at all? Zvaanotaura izvozvo hazvifani kuti ndizombofa ndakafunga kuquestiona kuti vari kunyatsofungei, because remember this is the same mother akakukudza. Vanogona kutokuti seki utoti mama, but unozoti mama ita sei vatsamwa, but mama vanota sei vanondida, mama vanondida. Handitya. Those are the things that happen. Kana wakutozosvika paquestion yavhunzwa naRoni yekuti vamwe vana mai vanoita sekuti vane jealous. Kana dai vanga vari ana mai vakamira paumai, we would never get to that thought. But do you know kana uchienda kuchechi wewe? Yeah. Unotozviziva kuti Mwari chaiye anozviti ndiri Mwari anechi? No, he's anozviti Mwari anechi? He's a god of jealous. Ane jealous. Yes. Saka iwo kana Mwari akaita jealous, who's your mother? No, I would expect kuti a mother nditi anditi munoshambadza pfungwa yekuti kwanzi hapana ane rudo runopfuura rwamai chero geisha chaiyo yanzi yakakosha serudo rwamai nditi. But tutaura chokwadi zvimwe zvinozoitwa nevabereki vevana vasikana, vana mai vevasikana
it doesn't seem like it's love. You know, sometimes, and it's very natural. Biologically, kunotora nema-egos anotouraya rikazvara vana vatatu rinouraya wechi3 kuti risare rine 2. Of which, what would the third one think? Would the third one understand kuti ndikuuraya wana moms vangu because my mom wants to simply take care of my siblings? Why did she choose me? You understand? So there is that room. It happens. Iriko. I don't know. Let's take it to Ghost. Ghost, what do you think? Right. Inini kunzi jealousy ka zvinenge zvichienderana nekuti wewe wakazvarwa sei. Mazvarwa akaitwa namai vako. Anovafungisa zvinhu zvakawanda. Andozona manje. So vanenge rumwe kutovenga zvakaita kuti uvepo. Andozona manje. Kuno tinenge jealous. Ma circumstances akaita kuti uvepo iwewe. Kona unova trigger. But zvinoinei. Aiwa azvinei nechekuita newe. Yeah. But it is what it is. Kwavari ivo vakangokuona kana kuti unokatogona iwe unogona right uri kunoki iwewe izvo so. Unogona kuti vaitira zvese. But vasina kana rudo newe. Kozoita kuda mumwe munhu wakurazona iwe atoriko ikuku ari kuitwa yese izvo so. Vanomuda zvisingaite munhu iye. Andozona manje. So inyaya yekuti iwewe mostly kana uri wekutanga. Vana vasikana vekutanga pane zvinoitika nevabereki vavo because kazhinji kacho unogona kuitwa iwewe mai vanga vari kutoramba kana kuti vakanga vachida kunge vachisvika pamwe panhu because of you havana zviita sei but now iwewe wakusvika kweyakuya manje saka unoziva kuti pavanongogona vanovafunga kuti dai ndopandaifanira kunge ndichisvika panapa ndikatadziswa nababa wake pamwe baba wako akatokuramba futi but kana mwoyo wekubereka uri mwoyo wekubereka ndaifanira kusvika apa but I'm glad kuti mwana wangu akuita sei akusvika pandisina kusvika. Kana uchida kuona kuti shouldn't it be that mwoyo wekubereka chaiwo ana mai vanosungirira zvinhu zvisingasungiri zvingafanira kunge zvisungirirwa andozvona manje iwe haune nechekuita nezvakaitika muupenyu hwavo because you did not apply but nekuda kwekuti havana kwekupedzera shungu ndouri padhuze andozvona manje because iwewe unovareminder that person or whatever the circumstances anga dziri kuitika ipapai andozvona manje so yet iwe haunoite nechekuita nazvo pamwe vakatenga vachitofara zvisingaiti wazvara andozvona manje bva munhu abva azoti aini no this is wrong kanditize kana tanga atoona uyu vabva atiza andozvona manje then iwewe pacrossfire isingatomboita so havakuregereri vamwe vacho chinhu unenge wave chinhu ichi vamwe vacho vanogona kutofa vakakusungirira kudaro same applies nekunge iwe wazvarwa izvi so mai obva vanetsana nababa wako iwe waupinde ipapo kuti baba mai vasakuzivise kumusha kwako anoziya but tell me kuti sei vakadzi vazhinji vasingadi kuti vana vavo vazive kumamisha kwavo inyaya yezvakaitika andozvona manje inyaya yezvakaitika kuti vakunge vachisiyana saka ndo inotisvitsa papi patinenge tavape kuti chero rumwe raunofunga kuti ruvengo but under normal circumstances hakuna mai anorwadziwa nesuccess yako hakuna mai anokwanisa kuti ukafanira nokuti uri successful izwa zvazvinoita kazhinji unoziva zvazvinoita zviri paviri ukaona wakufunga kuti vari kurwadziwa inyaya yekuti vane obsession newe havadi mumwe munhu kuti anga achizoenjoya whatever you are achieving. Andozvinzwisisa. Kana uri mwana musikana iwewe vanogona kuti havadi kuti iwewe ugenge uchiroorwa iwewe murume wako agoenjoya whatever zvauri kuwana. Andozvinzwisisa. Harusi ruvengo kwauri irworwo. The other partner. But vanoziva kuti iwewe nekuda kwokuti iwewe uku une obsession wokuside kwako nemunhu wako uyu hauvanzwisisi. Saka iwewe ndiwe munhu wavanotaka kuti utosiya. Ende pane chimwe futi chiripo. Ndikadzokera kumba ikoko vanoti ndo vachakuroora here.